chikuru chinonzi muwanano hamuna chake ane chake, muwanano hamuna ane chake. Vanhu vazhinji vanodhonzana nekuti izvi ndezvangu, ini ndauya neizvi. Tikangoita mweya uyu wekuti kana tiri muwanano ngatimboti mai kana kuti baba vanotambira 20,000 mari yakakura kudaro iyi, mai vachitambira zvavo kana kuti $100, zvinongoreva kuti wanano iyoyo ine $20,100. Kana tikavavhenganisawo kuti mai vari kutambira mari yakawanda iyoyo, mbaba wane shoma, nokuti mari kazhinji ndoenda kuti vanhu vakweshane, kukara ndiko kuri kuita kuti wanano dzevanhu dziparare. Saka kana mukange maziva kuti kana muri muwanano munodya mese, munoshayiwa mese, munokura mese, munodanana, munonzwirana, mune tsitsi kana makatarisirana murudo rwenyu. Tigodzidza zvakare kuti vanhu vari kunze vanotipoteredza, hama dzedu, hongu dzinotipa mazano, shamwari dzedu, hongu dzinotipa mazano. Asi isusu kana tiri mukati mewanano yedu, ngatirambei kuti hama idzodzi dzitsokodze wanano yedu, kunyange tichivarespekta, kunyange tichivaremekedza. Ngatirambei zvakare kuti shamwari dzedu dzitsokodze wanano yedu, nokuti kana munhu akauya, kunyange handiradzi yangu kana hama yangu, akandiudza akashora murume wangu, watondidenawo, kana ininiwo ndikashorwa, murume wangu ngaandimirire. Zviri kuparadza ndezvekuti munhurume akaenda kuhama dzake akanodzwa kuti mukadzi wenyu haite, tanenge tamuti zvakadai zvakadai, haadzamise pfungwa, hauye kuzotaura nemukadzi wake. Anongouya chitotaura kuti anatete havasi kufara, handichazvida zvazodaidai, kunyange mukadzi wakanzaro. Saka isi tiri kuti imimi muwanano menyu podzai vari kunze, nekuti moto unobva kunze unouya uchipisa, asi ngauwani mvura yokuti uchibva kunze ikoko, angave makuhwa, chingave chii, ngachingosvikonzi mumoto mumvura choo. Saka imimi mukarega kubatikana zvakanyanya nezvekunze. Handisi kuti ngatiregei kuteerera, ngatiteererei vakuru vedu kuno vanoti zano unopangwa uine rako. Ngatidananei. Isusu sevanhu vatema tine zimhuri redu kuenda nekuenda, extended family iya, tinoiremekedza, tinoida, asi hazvichareva kuti imi makuya mutonga wanano, uyuwo uya utonga wanano uyu yodi. Tikaidaro inenge vanhu vapatikidzana, inenge crowded. Wanano ndeye vanhu vaviri. Isusu sevabereki ngatibvumei kuti kana vana vakura vaita wanano yavo, ngatitambei kabhora racho takagara kumaterraces. Woti uri mubereki wauda kupindawo mugiraundi, mune vana vacho vari mugiraundi, anozoona bhora ndiani. Asi mukaritarisa muri wanzwa ndataura zvebhora zvandakadzidziswa naChisamba zve, kana mukatarisa bhora renyu muri kumaterraces, munonyatsoona kuti uyo ndiye apunzika, uyo ndiye apinda pasi riripo, uyo saka pembe yarira zvakadai. So ndosaka muchiona marefuri atambe bhora vangadai vachitambawo. Tapadzidzapo kuti marriage ndiye vanhu vaviri pakajeka. Saka toda kumbobvunza tiri pauviri hwedu paipai kuti tingaendla sei enga nyaya yokutsamwa iyi, kuti matsamusana mumarriage panobudika sei maichisambapo? Kutsamwa kwacho kunenge kwakanyanyaita seiko? Kutsamwa kunenge kwegurwe hakuvake wanano, nokuti unoziva gurwe rikatsamwa rinodambura makumbo nehasha, rinodambura makumbo nehasha. Asi kana rapedza kutsamwa rauda kufamba, ndo zvinoita wanano. Haidi kudambura makumbo. Kana muchinge matsamwa, zvipei nguva yekupora. Munhu anofunga ukaona kachi ina handiri kukuti kutsamwa, ini ndinoda kukuti pamwe hamusi kufunga zviri kupindirana. Imimi mune maonero. Ndosaka wachinzwa kana pachirongwa vanhu vakatangisa kubvunga kuti aiwa vatadza, ndinoti aiwa ndo mafungiro avo, nekuti tine mafungiro akasiyana. Zvino handine isingati munhu atadza, mafungiro anosiyana, maonero anosiyana. Izvo zvinofanira kuremekedzwa, kunyange manzi manyama imwe chete, asi muri vanhu vaviri. Kana maona maita kakupesana, dzimwe nguva nyaya iyo yekumboimira, mukazvipa pfungwa, unoona mumwe achizoya achiti pai manga muri pachokwadi. Kana muchinge muri muwanano yechokwadi, unobvuma kuti aiwa pai ndandakanganisa, ndatisina kunyatsonzwa zvamataura. Zvino chindini ndo chiri kunetsa muwanano dzamazuva ano. Chindini kuti kana ndatotaura izvozvo zvatopera, hazvina hapana. Hatigone kudaro kana tinge tiri muwanano. Tinokamuka.
tinombogumbuka asi totaurirana toona kuti tofambisa zvinhu sei. Kana tichinge tatadza kuwirirana ngatiendei pakati nepakati. Zvamataura tikazvibatanidza nezvandataura yatingati pachirungu compromise toita sei, nekuti mukaita chindini zvokungoti nekuti ndimi baba zvenyu chete ko kana zvisiri kushanda, ininiwo ndikati ndini mai ko kana zvisiri kushanda, muwanano ngamushande. Nekuti zvimwe zvikuru sei kana Mwari vatiropafadza nevana tikagara tichingotukana tichipopotedzana, vana vanobva muwanano dzine kupokana vanokura ivo vari worse than the parents, nekuti uturu hwavo hunenge hwakakurisa, uturu hwavo hunokurisa. Inoti mimi pamunenge monzwanana makuvaraidzana makutandanidzana, vana vanenge vachingofunga kuti baba vedu vane mwoyo wakaipa, mai vedu vane mwoyo wakaipa. Saka izvozvo ngatizvingwarirei kuti kana tichinge tichikudza mhuri hatitaure mhuri chete dzatakatumbura, tinotaura kunyange nenharaunda, nekuti tiri vanhu vatema tinoti mwana anokudzwa nenharaunda. Saka mararamiro enharaunda ngaakudze vana vanozoshanda, vanozoremekedza, vane hunhu, vanozviziva. Saka nyaya yehunhu iyoyi, nyaya yetsika iyoyi inyaya yatinofanira kubata nesimba, nekuti ndo nyaya iri kurasika. Ikarasika isusu sevanhu vatema vekuZimbabwe tarasika. Tsika dzedu ndiwo rupawo rwedu, ndo rukuvhute rwedu, nekuti kunyange tikaenda kumhiri kwemakungwa kana tikanogara kudzimwe nyika hatigone kunge tiri veko. They will constantly remind you kuti you are not one of them. Vanenge vachingokubvunza, how do you celebrate your Easter? How do you celebrate Christmas? What do you do for Thanksgiving? Iwe unobva watongoona kuti ndiri muenzi kuno, handitika. Saka kwako ndo kwako, uko kwatiri uko kumhiri kwemakungwa kupi kwatinoshanda kwese uko tinozviremekedza. Isi tinokuti muri wenera makaenda kunoshanda nekushava zvatinokudza, asi musakanganwe kumusha nekuti mudzimu weshiri uri mudendere.